Makadini amadzadiwa ini tinoitwa Faith Mwaita and nhasi ndiri kuuya nechirongwa changu chinonzi Youth Diaries. Saka paYouth Diaries ipo panenge pachitaurwa about maproblems atinofesa isu semayouth, maproblems anoita kunga kubatwa chibharo, ma-unwanted pregnancy, maproblems nevabereki, ma-relationships edu kungava kuitiswa nemukomana kana kuti nemusikana. Zvese izvozvo tinenge tichizvikavha panapa tichizvikurukura pakati pedu isusu mayouth. And especially nyaya dzevabereki, in most cases vabereki vanenge vachida kuzviti ivona ndini mukuru panyaya iyi. Pamasituations akawanda vabereki vanenge vachida kutake over the situation, saka iwewe opinion yako semwana inenge isingakaunti, which usually leads to ma-conflicts pakati pemubereki nemwana, because panenge pashaya kunzwisisana ipapo. Mwana anenge achiti aiwa I need to take over, mwana anenge achiti ndipowo chance yekutaura, but panobva pangobudawo ka-conflict kako. Saka panapa panenge pachidiscusswa ma-problems iwayo, and it does not really have to be ma-problems anenge achitaurwa nezvawo panapa. It can also be something that you are facing in life, something that you need advice pamusoro pazvo, or something that you want other people to help you out in, anything that just affects you as a youth. Panapa, this is the right platform for you. Tinenge chidiscussa tese chikurukura, and usagara kumba nemastress ako. Pano panenge pachibudiswa nyaya dzese tichiedza kubatsirana, because when you talk about something pakati pevanhu, when you open up to other people, in most cases it makes you feel better. Saka ndo panapa ndo aim yedu. And one of the other things is, yes, vabereki vedu tinenge tinawo ma-problems now, but tikada kutasa pa social media zvinhu zviri kuitwa nevabereki vedu, zvoti vakadzi vakura, vana baba vanenge vachitukana pama-social media, zvinenge zvichizoaffecta life yako kunzoko, because vanenge vatoti mwana wepanhingi ndiye mwana wevanhu vari kudai painternet. Saka izvozvo tinenge tichidiscussawo tichiedzawo kuunzawo kakunzwisisika pakati pedu nevabereki vedu. And yes, and also tinenge chidedzawo vanhu vanenge vachikwanisa kutibatsirawo ma-professionals, ava zvingave vanhu vanoshanda nema-youth, ma-lawyer, and all those people vanenge vari mufield inenge chidhila nema-problems ema-youth, tinenge tivainvitawo pano. Saka ndo background yeplatform yedu. Saka schedule yedu yakamira so, ma-Fridays ese tinenge chiita ma-live, and then inini nemunhu wacho ane nyaya yake tinenge tichifonerana tiri pa live, and then you guys can comment panyaya yake yoyoyo. So make sure you share this and get more people engaged, so that tikwanise kukurukura panyaya dzakawanda sema youth, tikwanise kubatsiranawo kana munhu achida rubatsiro rwedu. And also during the week we are not doing only my live, tinenge chito my videos edu atinenge chiposta pa YouTube, weekly videos. Saka make sure you guys you subscribe ku YouTube. Ndichasa leyo nini inonzichi link re YouTube racho pa screen pano. And to get in contact with me, kana uchida kuti tende live tese, I'm going to put my WhatsApp number, so that you can contact me easily to discuss nyaya yacho tukwanise kuzoendawo live. Saka ndo nyaya yedu iri pano. Make sure you guys share this video kuti tiwandawo sema youth tikwanise kubatanawo, tikwanise kufind a way forward. Kana uine problem, usanetsekana ne-depression, usaita depression uri wega mumba, uya ushare problem yako kunoku, tikwanise kubatsirana, because mingling with other people, having contact to other people, it helps a lot kana uri stressed, and yes, so make sure you guys stay tuned, turn your notifications on, subscribe to our YouTube channel kuti mukwanise kuziva patinenge ta-uploada video, and then tiona kuti tinenge chiendera mberi sei. Yes, so I will see you guys in next session redu, and make sure you stay tuned, and share and like and be engaged, comment on other people's posts. And of course, one rule zvandisikuda pa channel panapa kushandisa ma-vulgar words, musataura zvitsverudzi, because panapa tirikuda kuedza kubuildana, tirikuda kuedza kunonzi
kusimudzirana. Saka kana munhu ari kuuya nemavulgar words ake, that is not okay. Hatisi kuda izvozvo panapa. Kana uchiziva kuti uri munhu anoda zvekutaura zvitsverudzi, chitogara wabuda hako, because hatisi kuita izvozvo chete. So I will see you guys pa next session yedu, and take care and stay safe, and tozoonana ikoko. Share this video, bring awareness out there, share it with your friends, and I will see you guys. Bye.